We are joined here by St. John's Youth. This is the winning choir for the Mutare district from a music festival Zangaripo. The first ever Ngoma neHosho. Tingada kusawa kuti munonzi vanani muri vaviri totanga nemi. Indonzi Avet Barara, Avet Kundai Barara. Ndopindira pa St. John's. Ini ndinonzi Tirivashe mchetwa ndopindira pa St. John's. Okay, tingada kutanga kunzwa Ngoma muri kunzwa sei sekwaya ya wina. Zvinofadza. Ndinozoti pane mix my emotions also can't so express also ndozvitika because kutomeka history sema youth because vamwe ma youth ekumashiro aiti taitora ma choral competition study saka we are very proud, we feel very proud inside kuti first ever Ngoma and neHosho competition my youth was won by St. John's Baptist, so it's a privilege. Murowe Ngoma makadzidzira kupika Ngoma uye muri kunzwa sei newin yenyu? Ngoma ndakadzidziswa nasekuru wangu Mr. Kandemiri ndenge munowaziva vai resurrection ndo vakatangondzidzisa and ndikufara zvisikaiti tikufara. It's actually our first time to do Ngoma neHosho as UMC youth. So tafara kuti tatisu tatangone kuwina chikombe chedu chatinacho, and we are really happy because my youth edu we can now see we are going somewhere and takuita zvinhu production. Okay. Kuwina kwenyu as a choir chii chinokumotivate, chii chinoita kuti murambe muchingowina zvinopedzisira zvaakutobohwa vamwe? So chekutanga pressure and legacy. You know, when the people from the past we have an McDonald, we have brother Ebola, we can maintain a legacy kuramba wachingotora mukombe. So it's also sema youngsters vari kukura tinoisirwa pressure na coach edu taringe tinoisirwa pressure kuti tinofanira kutowina, but at the end it's also chinoti motivate as a choir is sweat and tears we put in this practice, and the lyrics of the song they talk to us up on stage. It happens. Okay, tinoda kungoti zvakare congratulations, murambe muchienderera mberi nekuimba. Thank you so much and congratulations again.